Madokachere mabuja tauya nadzo kamudzanyasi zuwa rechigumi-sere mumwedzi waGunyana. Muna udzanyasi wamunangarwa apa waburika wari kureketa watoita sewari kuti ngatirege kugofunga zva2030 watenga wari kutoti ngatiitei kuti bato redu ZANU-PF rigohwine mugore ra2028. Heno kuti chokwadi chere ichi kana kuti wari kundoita zvokuda kuti bata kuusu charamba takazviringa ipapa. Oho, iyo ZANU-PF nyasi yenge inomusangano wayo Central Committee. Waribe hauzoreketa kuti wareketa nezvei, asi wanoreketa makwai wari kutoti manga makaita kunyangariwa kubvira nozuro nanyasi paribe kuringika zvisvino zvokutoti wamunangarwa wanenge wasiri kuenda baku United Nations General Assembly kuri kuitiwa musangano kuAmerica. Kwai wari kushauti ndikaenda wafana wangu wanosara wachisungiwa. Kuti ichokwadi ichochi rekai tirambe takaringa kundoti wakuru wenyika wanoreketa nyaya dzokutekaira kwawo wanozondoerekana wanzi wakutosimuka kuenda. Rekai tigoramba takazviringa kuti zvinopera sei, tinenge tichindokunyepai. Kuno maMP OCCC ari kusimudza manzwi yawo mandiwe wari kureketayo kutoti dai takuona tatoita zvokutoti tiite zvokuchinja zvimwe zvinhu zviri kunetsa munyaya dzesarudzo dzedu 2028 aribe kusvika. Heno kuti sei wasiri kuzviita izvozvo? Mitemo imwe yese yawaipasisa mandiwe wangadai wakaimira watanda waita zvomutemo ine chekuita anobumbiro romutemo ipo panhau dzosarudzo ndo zvinhu zvakakosha. Kuno iwo wanosimbirira mhopo iri pamusana iro ziso rinombonje. Rekai tirambe takaringa hedu kuti wanozvikona chere kana kuti kwakundoreketa kuti tizonzi takareketa. Nokutoti wakareketa iyo magwaro emudare reparamende zvinoitikamo anobva areketa kuti aiwa wakasimudza nyaya yacho ikazojiwawo hayo. Rekai tione tinenge tichikunyepai mandiwe. Apa dare guru nyasi rawadza mandiwe. Mutongi Catherine Mzawazi aita kurambidza wanhu Rio Zimongwa kutonhadzirira kunota kupuwa mari dzawo dziridzo mari yemamiliyoni okuAmerica 131 137 million pachirungu. Wari kufanira kudzipuwa kuno apa abva ati aiwa kambani iri pakubatsiridziwa kuti ireke kugogwa, saka inobvumiwa kuti ibhadhare zvikwereti kana kusungisiwa nyaya yezvikwereti. Mandiwe paita kutsikiwa nonzou chaiwo ipapa mazaya atsikiwa nonzou pachiri pechizvino. Heno kuti zvichapera sei tinoramba takaringa hedu. Apawo kwai Strive Masiwa ati inini ndinoda kutopoisa mari inoita mamiliyoni 420 $720 million yokuti pawakiwe AI factory. Mandiwe muka inonzi AI yauya iri kutouyawo nekwedu uno kwaAfrica. Panenge paita kunyangariwa kureketa kuno AI iri kubatiwa nowasvinwa iri kuitisiwa zvinhu zviri benzero wanondoti kutora inzwi rako kudani kwautotanda ureketa nayo. Imi wakandoona pikicha basi zvatopera wakutotanda kutoinyepa kuti reketa zvakati. Paribe chizvino rekai tigoona kuti zvinopera mushechere izvi kana kuti zvinosvika kupi chedu huringa tichindokunyepai. Kumwe kuita kwashamisa wazhinji nyasi kwaburika tsamba yakanyoriwa newanhu ZANU-PF wari kutopemberera kufara kuti kwai wanhu wozvigure gure wamukuru. Kwai kuna inonzi gure wamukuru for ED warume kwai kutonzi ngaibatsirwe zvairi kuda watanda wakuburika pachena manje kuti wari kubata tsotso warumewa. Rekai tigoringa zvedu kuti zvinopera sei nokutoti paribe chizvino paribe kana chibodzi ipapa tinenge tichikunyepai. Bazi rinoringa nezveutano rareketa iro kutoti wakomana kana paine zviri kuitika zvokunzi muri kunzi bhadharai mari dzechimanja mubudu kana muda kuitiwa zvinhu zvokuferefetiwa ropa renyu nezvimwe zvakadandando mangarai monyora tsambayo paindaneti email
monyora ku pr@mohcc.gov.zw rekai tigoona kuti zvinopera sei ipapo. Tinenge tichikunyepai kana kuti pane vachabatiwa, heno mandiwe zvinenge zviri kuzikanwa tichazviona. Chipatara choAvenues chagonzi chadzinga basa wanhu 50 chiri kureketa icho kuti tichazvikona bazvokuramba tiine mawanditsa mandiwe pakaita kuoma ipapa, asi kwai wari kubata wanhu wariyo kwakuru womayunioni anosenza nowabasa iwayo anochengetedza kodzero dzawabasa iwayo ndo wari kutandiwa iwawo. Kubhutsuwa kwega mandiwe rekai tigoringa hedu kuti zvinombopera sei, nokuti palibe chizvino apawo tikatoringa hedu dzirikitika dzomutambo chaiyo wakomana zifa iri kuita kufara kwai mutedzeri woCAF, mutedzeri womutungamiri woCAF auya tikatomuendesa kunhandare yongoni kuri kutambiwa mutambo yomaanda 17 qualifiers yoAFCON yogore rinouya. Zimbabwe yakatobuditsiwa kare kujiwa kwese kuyauku palibe chizvino wakomana. Mhepo yakaita kupfunya chisero panyaya yobhora nokujiwa idi yeno mandiwe inoda kuti zviite sei, kutoramba takagwinya kumwa mapiritsi oBP kuti zvireke kugonyanya kunyangara. Apawo maWarriors kureketa kuno maWarriors ari kunziyo achaenda bakoita mutambo yawo kuSouth Africa. Hino kuti chii chanetsa ipapa, wakutoenda kuBotswana. Kwaona zvadarima maziva kuti panyangara. South Africa yacho inenge yakupindiwawo nomhepo yakanyangaritsa ipapa. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, tinenge tichiringa tichizonyepana kuti zviri kutekerana kupi nokupi. Mumwe akamboita mukuru wechikwata choHighlanders Brian Moyo abati vanomhosva mandiwe yokuba paakabira chikwata chacho cheHighlanders ichocho zviuru 5 zvomari yokuAmerica, $5,000 pachirungu. Anganzi mwedzi 10 ari mujere kunoyabisiwa akanzi ngaabhadhare zviuru 2 zvomari yokuAmerica pokare nokuita maawa 210 210 hours pachirungu. Rekai tione kuti zvichaitika chere izvozvo, chedu kuringa tichikunyepai. Nyasi uno Nathaniel Madziwanyika ari kuratidza mandiwe kuti ane zvaari kuda kuita kuragibhi kuku. Ipapa wagotonyora tsamba wakati wasara wanhu vari kuragibhi, madzingiwa basa mese, mamisiwa basa. Ipapa takutoda kutoti muburike mese pachibe chamuri kubvumiwa kubata kana kuita. Mandiwe izvi takazvinyepa kapaya kuti wateya mamiliyoni 6 ari kubva kuWorld Rugby iwayo ndo wateya manje wada kuti wapunzumure, asi mukandoona pachiribe chiri kuitika maziva kuti ndiyo mhosva yaitika iyoyo. Kaitigoona kuti zvinoenda nepapi chaipo. Apawo chikwata choZimbabwe Cricket mandiwe chajiwa nomumhanyo 20 no chikwata ichocho Namibia. Zvinonyadzisa kusvino. Vamwe vanhu vagototi peno kuno vanhu vanga vakairowa mubhejo chaiwo wanga wachida kuhwina kuno heno mandiwe kana kuti uti watambiwa bodziwo wakatamba papera pawakatanda aiwa unofungidzira kuti peno wamwe. Heno tinenge tichindoringa apa tiri kufara kuti mufana atapiwa naShe Makarau inini ndinotoenda pagirawa chaipo kutoti zviite zvisvino. Apinda mufinary yomumhanyo yomamita 200 kuTokyo. Amhanya masekondi 10 anohu 19.97 seconds. Tikuramba tichimutenda tichiti makorokoto. Rekai tigoona kuti paachapinda kumhanya achaita sei, tinenge tichizokunyepai. Apa toringa dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa bato reMK rajiwa nonyaya ranga raendesa kudaro dzimhosva kuti Madzanga Commission imisiwe ireke kuendera mberi. Rajiwa paye ipapa mukanazi anga ari kuita kuphazamura mandiwe
arikuita kuburitsa kuita kusvipa mazita oma-MP oana DA wese ari kuanangidzira wese kunangidzira mbodzi. Ya rekai tigoona kuti zvinosvika ipi. Chandakaziva nokungwisisa kutoti palibe zvinhu zvinondoitika pane paina ari kutekenya mabhatani kuseri. Rekai tigoona kuti munhu ari kutekenyayu ari kutekenyera nyika kana kuti ari kutekenyera vamwe. Tinenge tichikunyepai zvedu, munondoziva pano tinokunyepai zvese. Apa Ghana yati tichada kujairiwa nevaChina. Kwai vaChina vakuramba vachijairira munyika muno kunoti akuvarambidza kuuya wakawanditsa. Munhu ega ega akufana kuuya kabodzi. Kana vari kuda kuuya vari 50 vanofana kutoita kuti wese wakone kupinda vari 50 wachidaro wachipinda mbodzi tizive kuti vari kutekaira sei. Nekuti zvakakiitika zvanyanya kunyangarama. Kambani yoCoca-Cola muSouth Africa iri kuti iyo ino mabasa 570 airi kuda kumisa. Beura romabasa iri mandiwe muSouth Africa wakaita zvekutamba richasvika kupfuura roZimbabwe. Rekai tirambe takazviringa ipapa kuti zvinopera sei nekuti pakanyangariwa. KuMalawi wamwe wagototi munamato yavo yatetekewa mandiwe. Wamwe wagototi munamato yekuZimbabwe ndoyo yarapinduriwa kuMalawi. Nekuti kuMalawi kuri kunzi chakwera kwekweredziwa paye. Pakanyangara kana chiri chokwadi aiwa ndokukundikana chaiko kutadza mandiwe kusvinu kunotoda kunyoriwa mumagwaro chaimo nokutoti aiwaba pasvinu bapa. Rekai tigoona kuti panopera sei. KuChina Huawei yaburitsa kanhu kanosenza pamakombiyuta kari kunziko kanosimba kupfuurako Nvidia. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wakakakonaka vanenge wapinda machena. UAE yati iyo ichada vanhu kuUganda kuti watande kuuya kubva panotanga gore rinouya. Kwai inonyaya uya akabuditsiwa kuti ari kuita basa rekutora vanhu achivaendesa kuUAE kuti vaite nhapwa dzobonde ikweyo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei nekuti palibe chizvino heno tinoramba takandolinga. Land Rover mandiwe iri kuita kuchema kuBritain kuku. Paipapa mwedzi uno waribe kana chibodzi chawaita nokutoti factory yavo yakavhiringiwa mandiwe naivo vanambavha padande mutande. Zviri kuitika munyika zvisvinuba izvi. Rekai tione hedu kuti zvinombopera sei. Tiri kufara tiri kupedzera tiri paBotswana papa. Mufana anonzi Colin Kabinatsipi aiwa isimbi mandiwe sozita rache isimbi ahwina gold goridhe mandiwe kumhanyo yomamita 400 raundi ribodzi. Aiwa aita tusvinu ipapa mubya chekuBotswana bayapo ndori bayapo ndozita rache eokam bayapo ndori aita kuwabaya akanondarira aiwa apuwa mubairo wondarira ipapa. Aiwa tikuti makorokoto ndokukona kawo ndokuzvinoita kuti nyika ibudirire. Iwo kuBotswana wari kutomira fani munyaya dzokumhanya idzi. Rekai tione kuti pachapinda mufana Teboho achakunda chere kuhwina. Dai akahwinawo gorodhe mandiwe zviite zvisvinu nokutoti mufana wekuAmerica Lions aiwa anonyanya pamukamwa. Rekai tione kuti anonyaradziwa chere. Tinenge tichizokunyepai. Tiri ipapo rekai tigumire pano ndini wenyu mandiwe Onau.